yatiri nhasi, ndichiti pamusoro utekwa-tekwa hwese hwaremekedzwa, zvikuru sei Army Commander General Sanyatwe nemi mose mauya. Handisiri kuda kukupedzerai nguva yenyu, ndaona imwe hall yakazara. Nhasi ndafara nekuuya kwamaita. Takanangana nechirongwa chekudzidza. Ndiri kuda kutsinhira zvataurwa naArmy Commander. Tikatarisa kuno kunyanga, tinowanzowirwa nenjodzi huru, madisaster. Angave mvura mene, dzingave kunyuva kwevanhu, zvingava njodzi kumamaini, dzingamumba chaimo matigere, munhu anongofenda orara. Ndatoona pano nhasi madzidza muchazobatsira nyika yenyu yeZimbabwe. Zvichitangana newe pauri, honai zvataitirwa nababa wamunanga, kuti patichasvika muvhizheni yavo 2030 munhu wese anenge ava nenjere yekuziva kuzvidzivirira nekudzivirira umwe wako panjodzi. Zvichitanga nesu, nyika inovakwa. Nhasi tatumirwa naPresident neshamwari dzaivo baba dzeDiscovery ambulances. Havana kutanga kuuya kuno nhasi, vakambouya pachapatarovo. Nhasi wauya wawedzera nedzidzo first aid, kuzadzisa vision yababa vamunanga, ichitungamirirwa nevanoitwa vaDavid muno wenyu, mwana wenyu wemuno muManicaland anobva kwaMutare. Saka nyika inovakwa neveverai. Nhasi vabereki vari kurapwa zviri pachena. Takatarisa kuno tinoona tiri kubhoda, zvipatara zvedu zviri kure. Dzimweni dzenguva ndinoenda handinooni chiremba, asi nhasi chiremba ari kuti vheneka zvavasiri kukwanisa panguva iyoyo zvoendeswa kumberi. Chirongwa ichi wacharamba wainesu nguva nenguva, vachazenge vachiuya tichitrena wakawanda. Saka ndinodaira nhasi mateerera, nekuti masertifiketi enyu achauya, haasi ekunonamira pamadziro. Masertifiketi haasi ekunopfudzisa moto, ndekuva nenjere, kuona vachazenge vachigonawo mabasa. Kuiyo Discovery inenge yakutsvagawo kakuno kwayakadzidzisawo wanaka. Tochema nawo zvinhu zvedu zvoenda mberi, hatichaputa. Hazvaigoneka kana manga musingadi nyika yenyu. Hazvaigoneka kana manga musingadi President baba wamunanga. Hazvaigoneka ndokusaka makaona chero ivo amai Mnangagwa vakauya pano paRuwangwe kuzoona wapegura, kuratidza kuti vanokudai. Saka ngatide nyika yedu inotungamirirwa nemusangano wedu weZANU-PF. Tinovaka nyika yedu to
voga. Saka nhasi tinoda kudzidza rudo. Ndaona rudo rwadururira Nyanga district yose. Ndaona vekuNyanga South wauyawo kuratidza kuti Nyanga chinhu chimwe chete. Saka ngatirambei takabatana zvinotaurwa naivo baba vaMunangagwa. Unity, development. Pasina kubatana hapana development, hapana discovery ambulance. Ndaona vamwe vatomira kubva kwaMutoko vatasangana nawa wanzwawo masaisai zvakanaka kudai. Saka ndiri kukupezerai nguva yenyu wediscovery ambulance. Ndinokutendai nebasa ramaitira mhuri yeNyanga North. Mwari azokukomborerai. Pamusoro vana veZimbabwe, sarangunzi Elliot Chirige, ndiri practitioner in charge we-Discovery Ambulance Services. Ndiri paramedic, ndinorapa vanhu muambulance. Nhasi tauya kuno kuNyanga North, kuRuwangwe paEmmanuel High School. Ndakamirira vaDavid Nowenyu anova ndiye founder weDiscovery Ambulance Service. Tauya kuno tiri under Presidential Emergency Medical Scheme PEM, inotungamirirwa navaMunangagwa His Excellency President weZimbabwe. Vari kutuma vaMunowenyu vakabatana naMai Chido Sanyatwe kuti tiuye nezvirongwa zviviri. Chirongwa chekutanga free first aid training and certification. Kutaura kudai tine vana vanopfuura 1000 vari muGoo vari kudzidziswa zvirongwa zvefirst aid kuti vanhu vanobatsirika sei kana vasangana netsaona nenjodzi kana kuti neurwere. Chirongwa chechipiri tine free medical outreach, tine free BP checks, tine free blood sugar checks, free health education, free health screening. Tine machiremba takabatana nawo tichiita futi free consultation and free medication. Tiri kuno kuNyanga North. Akasike kutanga kuya muno muNyanga North taane mawadzi anokwana 3 anosanganisira vana Chipataronga, nhasi tiri muno muRuwangwe. Pese patinouya tinobatsira vanhu vanosvika ndingati 500. Saka kurauta chitatu tichiuya muzvino tabatsira vanosvika 1500 to 1600 vatabatsira navo vaine zvirwere zvakasiyana muno muNyanga North. Chirongwa chePresidential Emergency Medical Scheme, Presidential Emergency Medical Scheme kana kuti PEM, chichitungamirirwa naPresident weZimbabwe His Excellency E.D. Mnangagwa, vachibatana nana Member of Parliament nenzvimbo ino Mai Chido Sanyatwe nemukuru weDiscovery Ambulance Services, founder weDiscovery Ambulance Services vaDavid Nowenyu. Kureva kuti Mai Sanyatwe navaMunowenyu vanouya vachitumwa naPresident pazvirongwa zvakadedzwa naPresident vavo vachitiwo we are leaving no one behind, we are leaving no place behind. Ndinoitwa Sylvia Michelle Sanyatwe, ndiri Secretary for Health DCC Nyanga. Tiri kufara nechiitiko chiri kuitika kuno, iyo inova iri health outreach, isiri yekutanga iri kunzwa nahonorable vedu, iri kubatsiridza vabereki vari kurapwa pachena. Zvakare tinofara kuti pavauya kuno vabva vauya nevanotraina mayouth edu emuNyanga North. Vari kutrainwa first aid yavachapiwa macertificates avachazoshandisa muupenyu hwavo. Izvi tinofara nazvo nekuti zvichabatsira vabereki munharaunda. Kune avo vanofamba kure vanokwanisa kubatsirikana munzira yavo yekuenda kuchipatara vasange vachirwadza murodhi.
mayouth edu ari kutrainwa, they are over 1,000, zvichiratidza kuti vachange vari munharaunda yese yeNyanga North ende vamwe vari kubva kuNyanga South. Izvo zvatinotenda zvichibudikidza nekubatsirika kwaHonorable Sanyatwe vanoshandidzana pamwe chete neDiscovery Ambulances. Letwa muna Shemarangwanda kubva kuNyanga North. Tikunzwa kufara nechiitiko chaitika kuno kuNyanga. Tichitenda baba vaMunangagwa namama mai Sanyatwe nezvavatiitira kunzvimbo kwedu. Ndichingotendawo nezuva ranhasi. Tichitenda nesertificate randakabata iri ndiri kunzwa kufara kusingaiti. Ndadzidza zvakawanda, ndadzidza kuti munharaunda kana tikachasangana nemaproblems kana tikasangana nezvatinosangana nazvo ndakwanisawo kubatsirawo ne1-2 chandinobatsira nacho chandadzidziswa nhasi. Ndadzidzawo futi kuti munhu kana achinge afenda pane zvaanoitwa, munhu haangotangi nekuendeswa kuchipatara, une zvaunotanga wambomubatsirawo nazvo iwewe sa-first aid, une zvaunomubatsirawo nazvo wozoenda kuhospital kana paine need yekuenda kuhospital. Ndiri kunzwa kufara tichitenda baba vaMunangagwa namai namama mai Sanyatwe nezvavatiitira muzuva ranhasi.